point of order yangu ndiyo kuti kana tiri muno whether tawirirwa na minister one in order for our country to go ahead. Point of order yenyu ndiyo kuda kutaura isu kuti tibunyi romuzi chisiya minister That's point of order. That's my point of order. My point of order how mpata chikara ndiyo kuti regerai tibvunze minister kusvika tabva kusvika vanhu vanzwa kuti we are going for elections. We don't want to be said ZANU-PF yauraya nyika because of this.